Maigoro, mapedza kutakura grocery kama ikoko. Oyo, moto yakaita kuzara grocery. Yeah man. Yeah. Finally, Hulengendo yanozikanwa nezita repachitupa rekuti Esboniweji Chida Majaya anorora Millicent Tsitsi Chida Moyo uyo anozikanwa nezita nemukurumbira rekuti Maloti. Maigoro, mapedza kutakura grocery kama ikoko. Oyo, moto yakaita kuzara grocery. Yeah man. Yeah. Tonombotakura fani. Wachitakurirwa nesu. Because tine ishe anesu. Nyangwe wana anesu. Yeah. No. Kurora. Nekuti muwana nomunhu chanozorora. Pfungwa dzichaita kakulaksa. Ndangariro. Yaman. Yo. Takanopolisha ere.